chibage changu cheche tubage totokasara totokatita sei Vakadyiwa nembeva. chivane mbeva watadzauchengetedza nei komana zvomukadzi ari careless so Dai maitoendawo kubasa maimbochemera chibage cheche maputi zvino ndo hwamazino ndochitenga ne. Endai kubasa kuri kuenda vamwe varume. vamwe vakadzi varutsvagira varume wavo basa ko wadi unitsvagira Kutsvagira basa. Ndakaya panozokutsvagira basa. iwe shamwari handi usadaro handi zviri kunzi mukadzi unogona kunoshandira murume Akakudzara anenge achishanda ndiyani. iwe kwanuka asingashandi Ndinovarume munohurigwa nevakadzi nongoti mukadzi aenda kubasa. zvikai tikwasane madzimai kwasane madzibaba iwe makadiko nemudzababa Dai muri vamwe baba musingasviki pano ndotoshere mukutsvakei pano ino. uchaipa chizvena madzimai Mototiunzira nhamo pamba pedu. Dai muri mwe matofamba matoinda. Nekuti ndemakaramba muri pavo kana dombo kana pinyu ndokuisai baba. chaipa chizvena madzimai musatendera muedzo kuti uve pakati penyu munoziva zvazvinoita madzimai kusvika kwetsananguro kunorema uye kunonzi makati anoshura matero izvezvi tachitotsvaka baba ava vatsvakwa nemweya zisingaiti kumasoro uko tsananguro dzavo dzakaburuka kugomoko kwavatsvakwa nemweya kwatavata tichiita muteuro uko Kake chingane tsananguro dzavo dzichiburuka aiwa dzamataura idzodzo. madzimai tsananguro dzinomirigwa dzine nguva yadzo madzimai ekusvika mirirai tsananguro kutaura kwemweya wacho unongoramba uchinditsvaga wakambonditsvaga panapa uchitanzoni taona maona basa ndikutoona kana basa racho izvozvika Towedzera kurohwa nenhamo pano. muedzo watokuwirai madzibaba mamotosvika madzibaba shingirirai tsananguro dzinomirigwa madzibaba musatendera wakaipa kuti ave pakati penyu mukaona zvoda kunyanya kuomesesa kurawo tsananguro dzenyu dzamakaudzwa nemweya dziya dzakuda kusvika pamusoro madzibaba kuti musatendere muedzo imi ndimi mutori muedzo rega ndenge ndakuti andokona pepa ndakanita 3 months ini ndirikugara kugomo kuti pataidya mafuta pepa ndakadzoka ndaonda paizvi ndatorina ndatombosimba tichiuya nditika vakanditi zvoni ina unoshanda 3 months muri kumasoro muchinamata nditika 3 months kana dzakwana uchangoshedzwa wakagara ndosakaona ndakagara nzvimbo akagara padombo ndisika ndakagara pamatombo apo ndichiti pamwe ndichangoona munhu achindichedza kubasa kusvika namanje ndakangogara hapatorina kana apo otaura nawo imedzi madzibaba chakanaka chinotoshingirigwa uye paita chakanaka satani hashayikwi ani munozviziva tarisai pamba pedu pazara chakanaka chinotoshingirigwa izvezvi kwatanga tiri kugomoko kune varume vauya vachitopupura ndezvamadzibaba ivo vaya vakakuitirai muteuro vaya vatouya vachitopupura vane mota mbiri dzavakatenga izvezvi kutaura madi kuione henyu kana vane mota mbiri aiwa madzibaba chakanaka chinombotanga kusvitsiwa kuvanhu kuti vazive kunaka kwaMwari vozouya mumaoko aMwari vachitendeuka kunge vaona chakanaka kuti vaone kuti nzira yaakutevera yakadii yakanaka rega ndikuzive chokwadi hangu ini nangu ndine umwe ndakuya ndichipupura kwamuri anditika ini nangu kuchechi kwenyu hamundioni musaremerwa munhu waMwari musaremerwa maakusvika munhu waMwari tsananguro dzenyu dzatoburuka ugomoko dzakanakisa madzibaba ndakaremerwa kudhara muchibva makandipa mazitombo hobho andakageza gravhero nematombo muzara mudiki ndiwo andaipiwa ndichiremerwa nchinzi ndichinoita munamato ndaona mashedzwa pabasa ende pachanguya GD6 zvichasvika madzibaba tsananguro dzinotomirigwa madzibaba hakuna tsananguro inopotsa izvezvi hani munoona mai vaya vekunyanya kutambura vepakona apa vaitozikamwa uyawo kunyanyotambura uya ndozvamechitotiita aiwa mirai ndikutaureka vekunyanya kutambura vaya vepakona apa vanguri vaudziwa kunzi muchakomboregwa vachitombosora mweya sezvamuri kuita izvi asi nhasi vatoya kugoma vachitopupura ndo vamwe vandiri kutotaura nezvavo mwana wamukomana akatotenga mota uya ukuyukei saka varikutsvaga vanhu vanotambura mbaine muparidzira vanhu vasingatamburi handizvezvi muri kuona magemenzi andatowacha akutomatengesa hamumbooni tsoka rwedu kuchishowe chenyuko hatisvikiko musatendera wakaipa kuti ave pakati penyu mirirai nguva yaMwari mutendera wani izvezvi vanhu matova pakati pedu ndokumutendera kwatiri kuti asumukai muinde kana muda nguva yaMwari inosvika madzimai nguva yaMwari inosvika chero nguva inosvika inomirigwa madzibaba dai muri umwe matofamba nekuti makutotibhowa izvozvi toda kutoona kuti toita sei kuti tiwane kudya shamwari kuti tiwirana madzibaba ndiri pane kuda chinhu chakanaka ungatiprofita nhau yemari ukandazona mafamba neGD6 iyo ngavachingoya neGD6 yacho kuti izotanga madzibaba dai mamboita mwoyo murefu dai muri mumweka izvezvi pakataugwa zvekugomo rekuchipfukutoko dai muri umweka
matoita moyo murefu magemenzi acho amuri kuda kutengesa yayo ari makomo ndakakwira akawanda madhamadi madzibaba itai moyo murefu nguva yaMwari inosvika madzibaba moyo murefu takauita kusvika patiri panapa haiwa moyo murefu iko zvino zveku ati ndichitorina ndinonotamba zvigure uko pane kuya kusoko kwenyimi ndosaka ndati regai kutendera wakaipa kuti ave pakati penyu uye musatongwa nenhamo zvokusvika pakuti imimi mungasiya Mwari. Saka imi nhamo yamuri kutaura apa muri kuiona kupi? Muri kuiona pamweya kana kwete madzimai? Asi pane pakanyorwa kunzi nhamo. Ndiri kutaura kuti musatendera wakaipa kuti auye pakati penyu. Satani Satani atotonga kuramba kunamata madzibaba takaprofita naye GD6 inde adangokudzai chokwadi kana imimi kuye kumaitida mamanzimai ane GD6 enye ndakaprofita ndaona maanayo ende chokwadi ndachitoya kuchechi asi pasina GD6 pasina uya madzibaba chokwadi handiuye ana madzimai na madzibaba musha wangu mai mwana tore plate mumhanyi kwangu kwamudhara chikafu anditika unoita madhiri atataurirana please tozeita ambobva kune isuru pati ndakutoona uyu mufesi ari kumada izvezvi Fibion akatoti ari kumada haazvechechi izvi handisina basa nazvo zvakaoma. Satani une simba, Satani une simba zvechokwadi. Madzibaba vana manamatira avaita Sky. Masera sei. Taswira, masera sei. Taswira. Mchona ndawa makafu nditsoka uzoti tupimro. Kana babe kwangu vazowana chibaki vanokuinzira. Upu. Zuru makabva kuno. Nhasi madzoka zvimuti upu chaiwo rikunati patwa nezvimwe izvo muno. Upu chaiwo. Wegorosi kana kuti munoda sadza? Toda wesadza kumba kunambomira musha wamakavhira chitokumbirawo makatipimirawo baba akabudawo kunotsvaka vanokuvigira. Nokuti hazvina zvichabatsira ndenga ndatova nemisha miviri yokuti uku kwenyu kundinese chikafu kunoku ndese chikafu kana imise munhu wangangoona kuti nyaya yakamira mangotidini kuti mochungogarira nechokuneni. Imbabai makakwana here nekukura kwese kokomandodza zina basa enda makakukumbira muupfu imosha rine babai haisi mhosva saka kutogarisana kungatova nani pana kuti ndini tudhara tinoda kuparadza misha yevana vadiki mukwane mhani mbada mchitiro chenyu chomazvimbo musare mise uku handiparadzi misha yevana manje murume wangu ndiri kunomuudza kubva zvese kuti izvo mai vanga kumbirapo pano majera kuda kuparadza misha yevana vadiki muno ndakaparadza musha wani hamusida kuparadza musha wangu naparadza misha yevana kuti vakaka inzwai murume wangu ndiri kunomuudza zvenyu zvekujaidzwa izvozvo zvokuda vakadzi mudzidzise trouzi renyu ndiri pano bhitingi yemisha ndakavaka misha yawanda makagadzirisa wani wangu mamuchida kudi wadhewayo paunoona pati arugaridewa chimirai munzwe mazvinzwa murume wangu ndiri kunomuudza makajaidzwa makajaidzwa baba mukuzvizwa ndiri kunomuudza mugarike nezviubvu zvenyu mukadzi wakati ndozvangovavinga ruzorwa nini sichupeti mani what kind of wife wakaita so vanogara sei kuno nomuchinda uyu ndosaka vachitambura vana vano kundiroveni what yamhosva kundidisturb vangu panapa Bandala wadzoke kudzoka kwakuita sei musandijairira mukuzvinzwa pakuita basa rekutuma kadhara akandinyenga ndosvika ndituma upu everyday kuba kwakadharaka mozanda kutuma kuupwere nei upu kwakuita sei pakuita basa rekutipimba izvozvi pimbo nani nekuda kwenhamo yako iwe murume wekuita basa rekundituma wati chiko ndati kadhara kawandituma kuita basa rekundipimba inini ani kadhara kawandituma kukuita sei kundipimba ndakumuvinga ndakumudhaka ndakumuratidza kuti uzikono akakura pasina muvinga panapa gariki itoendaiko izvezvi mira onezvo but mira onzoka amundibiseka asi ndima mutuma inzwa mai mwana urombo wedu wazopera tatova nemombe dzedu 5 wazvinzwa iwo pa5 inzwa mani mombe dzenyu 5 inzwa kana baby inzwa ka dzatoapo iwo tora chi 1 ndotora 4 ende 1 iyo ichitongoyaka takutoona uyu kumusha kwenyu makuda kundikangano handiti inini ndinda kunotsvaka mombe ndoyandokupai mombe 4 imombe 4 ndadzive dzangu yako 1 aiwa ini ndini baba anditika ini ndinanyengerwa mukadzi
Saka bvaina handisi kuda dhiri racho. Kana muchitipa mombe 1. Aiwa, imi muchiita ende munoita mukadzi munonyengwa navo mopiwa mombe 5. Aiwa, ngatichiti uchitora 2 indotora 3. Kuti zvidiko. 2 ndedzangu, 2 dzako, 1 enda kumba kwedu. Ai alright. Kwazo ndizozo. Saka ndizozo anditika. Indotora 2 dzacho. No problem madam. Kana zvakatodaro. Anto pandikamwa zvangu kadoro kwanga pamungozvati. Okay, komarohwa. Zvinoitika ndezvokuti chinga. Kuri sei? Zviriko zi. Ndipe kuti shamwari honi haya. Ndazipiwa na maisimba ko vari kufamba vachitenga nhengirini. Vanitenge. Vanitenga kwa vanhu vese vanenge vane mabheri kuti asina kutengwa aya. Vanitenga. Asina chunhu, kwete ne chunhu. Handi mimakarimira mutauni zvimwe. Tirega kuta kusiri marohwa. Aiwa ngazvipenda pandizvo mese muromo zvinyarare. Kwa madii. Ndizvo mese muromo zvinyarare. Unoziva kana ndakakuudza kuti pakukoresa vanhu paya nyorai munhu wese. Mukanyora zvauzira kudai so murohwa. Marohwa vanhu vanjenzi ndimachairman. Nemujenzi mupe vanhu. Mazano marerano. Zvatotaura dai ndazvinzwa. Asi ndedu kuti marohwa kuti mamusi kunyora vanhu zvine gwara. Wakatadzika. Inyaya. Ngachimboperera pano. Nyorai vanhu. My button. Makadiwa. Tori kunda gore rino. Masera sei? Amakavira kumbura kutaura neni. Yaonekwa ni Kwakanaka. Kwakanaka. Ndingati ndibvunze kuti paya pamaiti mundida maitamba here kana kuti mairevesa? Imi pamandituka pamairevesa here kana kuti maida kudini? Aiwa. Imi mungangotanga neniwo ndiri mukadzi wemunhu handingangotangira nengoti aiwa kaneniwo ndotokudai ndiri mukadzi wemunhu ndombotanga ukandichi. Paindairevesa. Asi chomunoresvaka vanhu munhu wakajamuka munhu. Ewe munhu wanga watopinda manational foods. Wanga wawana basa manational foods. Wotuka manager. Asi munoona zvichiita here ndiri mukadzi wemunhu munoona zvichiitawo here kuti ndingoti neyo ndokuda ndototi neniwo muona zvichiita. Andotanga ndamborambawo sekuti ndiri mukadzi wemunhu ndozodzokawo sezvandaita izvozvi ndatodzoka. Izvi zvazvisingodewo muridzwa zvino wanga wakati ndiri mumavonzeve kuti kana panenge paridzwa rukuwa sezvi zvikakudai vanochemaka munofanirwa kuchema makatsikitsira. Newe wakangobva wati kwai ngaticheme takatarisana kumeso saka tinozonyara manje. Ndizvo zvokozi munhu unoziva. Wenda wakachitsikitsira zvo wakachindipa kuti kawochema kachema wakatsikitsira zvo. Ndakachitsikitsira ndikaziva kuti aiwa pane varume vakada kungovarakidza kuti munhu akangokuti ndokudaka 1 neniwo ndokudaka vanotozara ndosika ndazodzokawo kamuri kunyaso munhu nyaso ndoonawo kuti handingodewo varume ndatozodzokawo zvakanaka. Saka zvadi nokuti ini panapa kana ini handidi ndakafana nechitima kanharivhesi kana tatoti zvatofamba saka ini pano uno ndonga munozviziveni nyangwe nimukatarisa nyangwe panti vane dzimwe shiri dzinoti makavu dzitodavo rubatsiro kubva kwendiri pamba pangu paya panotengwa rori iya imwe yakauya manje UDI yanga mushini handiri kutotora zvibagwe kuvanhu ndichitenga kana ari samashopu nyangwe namapenzi ndichati uimbulwe kuti mari yavo kutondisosone. Dai pasina izvozvo handaimbokudai nenyaya yekuti ndaona kuti mune zvinhu zvendo saka ndakudai. Saka haleluya. Hatisi muchechi. Aiwa toda kuti muchida kuti ameni kuzataurirana. Haleluya ndio kunamata ameni kubvumirana. Zve. Saka kana zvawakwauri kuwaridza kana kufuka nokuti ini unongopaziva paya kuti pari open. Ndane chingodawo chibage upfu mafuta ndozvane chingodawo. Chibage namafuta chete? Ndandinatso kuti izvi izero grade. Ndozvane chingodawo. Wokuda aiwa zvako ECD hatidi kuti atida kuuniversity. Wokuti munhu wanga wagarikawo. Saka nazvakadaro ngatiite kuti mugona kundipa chibage chacho. Aiwa saka zvakanaka. Saka which position uyu munhu watenda uko kwa inini wangu wagurwa negurwe panapa. Saka ande. Harukare. Right, ndakubata mjara. Uje nemukadzi wangu ndara. Uje nemukadzi wangu. Uripeki pane nemukadzi wangu ndakubata ndasinga nenu kwa mambo. Ndokudza ndakubata mjara. Uruzinzo. Iwe uda nemukadzi wangu. Komana kayo. Ini ndanga ndichitovhunza mombe dzangu dzakarasika nezuro. Kubvunza mombe pane Zambia apa. Iwe mupana pangu wakuwa munhu wakakwana iwe. Ndakakwana mune mukadzi wangu. Ndotadza kubvunza vanhu vari muno muraini mangu mendogareni. Nokuti kwanzi wewe unenge uripo kaiwe. Muchinyanga mukadzi wangu. Wambo ndataura nedzo ndanditobvunza kuti mombe dzangu dzakarasika nezuro.
Mombe dzangu Mani dzichinaka. kuyozobvunza kwandiri ni murume. Ndabona uyu kwayo. Kune Ndari ndingakutora kubatobvunza wanga uri kumba vakatotsvaka huni ndo vandatobvunza. Mambona here mombe dzangu. kuri kutsvaki kuno. Umpana unokwana wakapusa stere. Wapani kuita sedununu kudero unongotaura zvizani basa rosei. Yo mudhara usatsvakire mombe kuwakadzi uritsvaga huni mudhara chakupfutitsira izvozvo. Tinovabvunza tirege apana kutibvunza Siya futa ndodi wantatati wangana here naye. 2 minutes idzodzo dzatangoti tichiuya pano kana nekumbobvisa kana hembe kana nekumbobatwa. Iwe kubvisa chi? Saka kwamambo kwacho noenda neproof Iwe unoti mudhara pandopinda ini. Zvine basa Aiwa kana. iwe ndo wakaronga kure kuda kupedza urombo hwako neni. Saka tongaifana kuti tingoitawo kawani. Kachi? Kawani. Ndokukwatura kawani uchira kuda ndirovera mombe. Ndongozviramba. Ndokuputisa ndoda sei? Zvina ndikusvikira nyimangobvisa ipo kuti utanzi mambo kawani. Kawani? Wokwamambo ngosvika wobvunza. Unonijairira ndokudza nyaya yokwamambo inozazo kuenda ati akawani kudaro ndokona kuzomuputitsa futi kana kumusonda futi. Kuroro kawani mukadzi wangu. Azviite izvozvo. Aiwa planning ngati kwamambo kwacho kuti mombe dzibude. Vachibvunzawo anongotaura kandikaitawo kawani ndokuti mombe dzibude. Hatina chatakaita saka dzobudira pakudi. Pakawani papo manje aiwa. Chero kahafu zvako zviri nani nobva wasvika kwete kuti tinozongosvika pana kana tatamboita. Kawani. Andiri kuona chauri kuchemera kawani ka. Iwe unonga wakutodawo. Unonga wakutomuda mudhara wewe. Mombeka. Apa unonga wakutoui kwaari mudhara wewe. Uyu chi ndati mombe ndo dzandiri kuda saka kawani kwamambo. Aiwa kawani akaiti ndakudza ndakudza kuti kawani akaiti zviri nani ndingokusvikira mabvisa hembe. Saka kuti mombe dzacho adzibuda zvina kana dziri zvaunenge uchi totoitawo kawani kuenda. Kawani kako manje. Ndona kutaura nawo na madhamu obvuma zvawo bati ndina kutonyura ka. Apa yada mombe hobho kwaari futi. Ndanyura apa. Iwe Bandela. Madrama api kwauri kuita baba? Echi. Ndazomaona madrama ako iwe uri kuita nditi. Echi. Uri kuda kuwanda nekagwenzi kaka nikamuti kaka kuti uwande chikore changu andi. Kundawanda nguva yapa. Uri kuwanda uri dongorera uri kuitei papa. Kana mimba ndanangomira mimba. Kana kwachiwanda pamuti watonono ndiri kubva uko iwewe. Ukada kuchitiza chikwereti chake. Andi ndosonga kwachiwanda kapa. Ndozokutiza chikwereti mimba yona. Saikutabatese sawira una kuchikoro. Zvekutabatira zvakatopera kudhara zvazvo kuchikoro. Ndozvakatotukwerete ndozvakatotukwerete here. Akana sawira akana pana problem. Alright, indakukupa simple cheti ngotakura chibeki changu. Ndakakukupa chichiwirirana uchangu munhu unondoziva zvauri kuita. Uchini soft ndoma soft down ndita. Zewe ndobhadha. Bandela. Ndokupa. Aiwa ndisikuda zvoti ndokupa. Uri kukura munhu ndokupa. Indati uchandipa chikwereti but nhasi ambokufixa dakukukaurisa wakapusa senga ubhadhira chikwereti. Takura bag 20 nebag rangu kunompera. Dakukukaurisa wakapusa. Takura bag rangu Bandela. Amanje bag ndikutorisiye papa. Siya wone nyinyi chandiri kuda bag rangu kumba kwangu. Zvekuzoti ucharisiya kana ucharisiya uye nebag rangu kubi. Kwandogara nokuziva kana uda usiya Bandela siya zviri kwauri fuga kana kuwarira siya sanomena naro padeni aiwa uri napa deni nebackground sese udanobama matisheti daudza chikweri pamusoro pechimwe ndozokubira nhasi indoito mukupa macorrections zvapera zvemacorrections zvakapera kudhara Bandela apa ndinoza ndikufixa chi haubhadhari Bandela okwaipa ndiri uchinzwisisa uchange munhu kwai uchikwereta haubhadhari zvokutonoona kutiza anonetsa vimbai haukuda tera ichofandomberi kuza ndikunzwisise unonetsa sawira uko takuona Bandela background dakufixa ukapusa kusereziwe Noti kugadheni kwacho zvimbudzi zvacho zvinonetsa zvokuti otanga zvapedza zvimurivo zviya pambapa. Ukomaneme. Redi yangu. Saka ina rega ndoda kutombomanya papa. Pagadheni pangapa. Rega nditu. Ngokupa ururu 5. Ndotsvaga usauti. Mari. Mombe. Mari. Alright. Mombe dzikudini? Baba tatakatorongeda zvemombe kumbaze. Muda kutenga? Mombe dzinofanira kutenga here? Ini kwandotofamba kwendosipota ndichina kumadhiri angu mombe dzakachipa. Munongondiona. Mogona kundiona ndo ndotokutagira mombe. Dzakachipa. Ndiba baba wapi? Baba kumbacha baba togona kutsvaga mari. Wavagona kutsvaga mari. Aiwa.
mari inotsvagwa kana vatadzazve imunovabatsirawo kutsvaga zvinhu ndozvokubatsirana nhasi wane juni nhasi kugadzirire uda kundishandisa advantage ndaizombokutakura yevimba indaizomukopesa manoti iwe unoziva kuti tichikuti tiri maelders ako tiri maelders iwe ndezvako vana vangu unoziva yamambosoni zvakaoma soka ndakutoita muranda panapa ndindatove loja kana nyasaka kuti uya panapa kudozozvita iko kamuridzikemba papangupai panapa mingosiya makiya apa ndingotora makiya kato nozoti kani nenyashaka ndakasiya kari panapa kangu akugogara ndikandodzoka kari kunonotengesa katofamba udhara nei mudhara makafu ndo vanazvo makafu pandela dzirimo here pa makafu inokutaka nyaya makii zvapambirana papi pokuti makii ndangotonga kuti mudhara makafu akutomai bhandera ndozvikwereta anenge akatokwereta baba wangu chete mudhara une chokwadi mudhara hapana kuti sori iwe hapana kuti sori uri kuzinzwa mudhara kuti ndakakubata kudondoko une mukadzi wangu ukati zoni utsvaga mombe ndo mombe yacho yotsvaga ayo hapana kuti sori samaito uwirirana nchitika ndakambovaudza vatazviti zvamuda kuti ndiite onekwa zvatisvitsa onai sori murume wangu hapasina sori mudhara hapasina sori ndiregererevo ina shamwari ndosaka wanga watora chini zvese zvaunazvo izvi nyangwe ndikati nditize nyangwe ndine ndepi anditika ndanga ndati tongochitaurira nese pachinyande cheduka ndinoripa inzwa kana iwe nawe kuripa kwacho andiri kudoripiswa ndikwa mambo indi mambo ini aiwa tanga tatitengeta pachedu isu aiwa pachedu pasina ama yangu uyasi ama yangu aiwa unotsvaka vana sawira vei hapasina vana sawira kudhara sawira akutondimirira ndimambo chete straight tirega kudaro tofanirwa tichingotaurirana nokuti ukaenda kwamamboka pamwe ndimbotokutipa kwana mambo kunonetsa chinhu wani ivo vachatotora zvimwe zvinhu vafanira kutowanewa nedzimwe mombe handinei nazvo tirega kudaro imimi ndimakatorora udhara makatotora mukadzi wangu ndaramba here ndinotoda nemudhara ndakambovaudza vakandimanikidza ndakatoudza zvamukuita zviti oneko zvandisvitsa ndikuenda kwamambo ndikuenda kwamambo ndekuti ndiri ndegama dzangu hadzipo panapanditika aiwa tatati tochitaurirana pachedupo panapa pachinyande chedu ndinoripa hangu handina kutaurirana kuti imi muda nemukadzi wangu indiri ndega ina ndina munhu wandidana imi ndimi muda nemukadzi wangu totaurirana ipapo tinzwisisa nyaya handina kuramba chiwa ndinogamuchira nyaya yangu aiwa chinoratidza kuti munoramba ndakakubati dai makangobvuma musiwo uya pamwe ndikati ndakakuregerera maye musiya makati mukutsvaga mombe yacho ndiye here mukadzi wangu iyo ndazowanawo iwo imbomira usanditi sori zvenhema usinzwa ndakambokuudzai baba imi nekukura kuse muda ndiparadzira imba yangu ani muri kuzvona ndakamboramba kozvinoonekwa zvandisvitsa zvatodai zvoda kuti tichinzwisisana mhosva aiwa mhosva inongowa pachena kana mhosva iri pachena chirege inopedzwa inopedzerwa ivotasomurume ungada kutongerwa nyaya dzako vamwarume dai ndisiri murume mundharaka ndikadai ndasiri kuparadza but ndauratidza kuti zvondaita uromeka ndikutoenda kwamambo chete saka ndizvo zvatatika ngatichinzwisisana ina handisina nyaya dzakutaura neundara inzwa evidence iyi ndave nayo anditika seti kwamambo enda apana asingazive kuti iwe mudhara ndonofarira mangoma munomu ndonofara music ndonogara uchiridza music saka ichi chotozikanwa bhachi rako irozikanwa zvese nemagambutsi aya evidence ndakuona uyu mukadzi uyu ende hauna chekuramba urunosvika chinotaura utaura zvese zvomavita ndakambokuonai muri mese mukatatu anzi imombe ndo mombe dzamaitsvaga haiwa pana ruregero nokumirapana hapana makakanganisa kubva kudhara kwazvonera zvozvibata izvi kokubva kudhara maita sei kozvinoregererwavo wani kuregererana kwakanaka ini zvoda kuti iwe chakura makambudza ikurumidza ndei simukapo iyo mudhara chienda kumba kwako ndondikaramba ndichikuona papa ndogona kuti tandigiringidze ndikotsvagioko panyaya dziri dzamunomangoona shamwari vakachongwe vakachongwe vadi kwaindati vakachongwe itai somunhu mukuru indati iwe unanditene muzamunhu mukuru ndiri mwana wako erini ndiri mwana wako ndini akatakura zvitina zvako erini vakachongwe zvitina zvavo zvakatakukozvika hazvinaisa mubapamakavu vakachongwe zvitina zvako pambapamakavu apo ndopa zvikaihwa zviri kwete nyaya yezvidhina zviri muraini umu ndinabasa nezvidhina zviri muraini mirai pavakachongwe muwe ine moti kwai zvitina zvazara muraini kana muchipora mazvitina zveraini nyararai muwe vakachongwe nyararai muwe ndikuudzei vakachongwe zviri uku hamuna chamati maoneni kunechi vakafa hauna chavakaona vakaona mirai ndikuudzei pavaitofa vaitofa vachiona satani chakamira nenyanga kudai kuinda kudai zvandaona uku magadheni hakuna chakanaka izvezvi madzibabhandera vaya
Pataimbonamata navava. Bandira mfana bandira uyu. Womukadzi uyu chichifupi chidhafu. Ivo vaya. Kuwanikidza mukadzi wake ane ava 7. Makavu. Iwe. Yachiri kutoenda kwamambo izvezvi nhasi. Vatamurudo nemukadzi wamubandira uyu. Unyoro uno izvezvi. Haunonyepa. Ndakavaona vanhu vachigwa akasiya Makavhu warohwa pamba pake nemukadzi uya. Hamuna chamati maona. Musi unoyu vakauya kunyoresana mabagwa chiti kwakamira nenyanga kudai Satani uri kutonga vakachongwe. Kwenda tichiudza vanhu kuti namatai tichizama kuparidzira vanhu mumasango. Vanhu avawi vanenge vachingoita senge varipo vasipo. Zama kuparidzira vanhu namatai. Varikutodanana zvokutopinda murudo chete. Vatobatwa red handed. Nani? Abatwa nani? Abata umwe ndiani? Bandera watobata mukadzi wake. Mazobaima muna nyaya uyu. Vakachongwe modhwa kuti hamunditrasika ndichitaura. Uriti Makavhu wabakwa nemukadzi wabandira. Izvezvi unyoro huno. Mukuti vatobatwa hendredi kudai. Zvokuti pafamba Mwari vakachongwe demo rarakatoiswa pafudzi kudai. Vatoregwa bhasikoro redhi yake tsvuku yai. Majombo ake. Bhachi rake. Hakuna usinga. Zvese zviya zvozikamwa navanhu. Foni yakapiwa nemwanasikana ana. Zvese zvainda. Foni yainda yadzo. Ndo umbo huri kutoenda kwavashe. Unyoro huno. Vakaipa izvezvi vakachongwe. Satani chakamira nenyanga kudai techiudza vanhu. Zama kuparidzira vanhu mumasango. Namatai vanhu havadi. Nechakasira kunamata ndotochitaiwa kuti chii. Bandira mukadzi wacho uya ndio. Iko unondopa zvatozova wese zvaichema achinamata zviya. Ati unonyepa mukadzi wabandira ndakambomutaya. Vakachongwe modhwa kuti hamunditrasti. Vakachongwe. Watadai? Unyoro uno izve patofamba Mwari demo rarakabatwa kudai. Ndandiripo ndakatomira. Kwete kuti ndaita zvokuudzigwa nemeso angu aya maviri. Zvatika kugadheni kwana nyoni. Ipapo paseri pamagadheni pana nyona. Ndisvike ndidai kwasiziva. Ndiwana nyanje ndotoenda nepaseri pachinowaona padhini pawo. Izvezvi mukatosvika kumba kwake unazvo zvinhu zvese zviripo. Bandira unotone zvinhu zvese. Zvese izvezvi mudhara wangoenda ari munhu. Tisikewa wamusha. Zvikai baba. Tikamshireta. Zvikai. Zvedu Tigashire. Aiwa. Zvikai. Zvikai. Tigashire. Gashire zvenyu. Zvikai zvenyu. Zungukai. Ndiwo mavoko chishanu ichi. Aiwa. Ndiko garai zvenyu pasa. Tinoti sunumbu ipapa bhizi yacho vakomanaka. Tongomhaisana kuti titoita kuti zvinhu zvacho zvifambe zvakanaka. Mabasa acho haaperi. Kwakadii kungo? Kungo kuteniko. Kwakadini kunoko? Kuno mabasa ete tingomanya kudai. Zvokwatumanyisa mamafai vanofana kuenda mangwana kukoti. Sure. Watutomaya kugadzirana nawe ipapa. Ndaona munenge makatekuru vanorusha munzara. Ndaona darako akuti mako pashava. Urudza uripo. Tototenda Mwari. Zvakawana masundachando ewaya nemabasa edu aya mati tototenda Mwari kana watogona bhoza atigari basi. Aikona nema. Kana watogona kuwana zvichouviri chakadaro. Zvinofamba. Unombosunda. Unombotanda nzara. Kwakadii kwenyu hamuna kuchiwana here? Takange tawo ndizvo hazvo. Zvatakange tawe papo. Kunongoitsika dzeu kutandaura kwayo. Alright. Aiwa, kana zvakafamba zvakanaka. Tinotenda. Chawapuwa ichocho hatinotenda. Right. Saka izvozvi hatigari pasi. Nemasundachando aya. Baba, muchitombovate. Izvozvi kutosvika usiku hwese ndakasvinura. Vafana vangu vaita basa rekukama mota dzavanhu vachikamwa dhiziri. Cherikenda muri kuona papa. Pavatwi. Mota dzacho hadziperi kupagwa. Kungodai manyai pano padai. Akutomanya kugadzirisa nyika. Kuti pamwe zvinhu zvingafamba zvakanaka musosera. Namuchibatsira zvevo. Baba, pakaoma. Asi sinei tinoramba tichingoita takatora mhiko dzebasa kwakutoramba tichiendera mberi. Ndo zvinei zvitongoripo. Ndo zvimweni muchiona ndakutsika kudaika. Mota dziri kupariwa vachiyerekana. Ishaona zvinhu zvakadai zvino zvinamira zvakanaka. Mota dziri kupariwa. Iye nipo pano ndakati ndichigedza pamuchavukwana parikova payapa. Ndaisa sipo kumeso. Right. Apa ndiri muchishitiro kugeza. Ndati sipo ndazadza kumese papo. Amuchavoni. Wavo zvindabufuri dzeri kugeza. Nepapo
Pandakangonzwa zvishangu kurasa zvinotorasa zvezvimatombo. Ndangoti haiwa bambanga pa ndiri kutosorwa. Ndichikasira kuita chiripo ripo ndichibvisa. Kuzondoti mesa angu ndichikanja kwanga kune nhumbi wakandisa paya. Nhumbi dzainde? Kana nhumbi apasina. Akomana. Watora hamuna kumuona musiku yanga yakazara. Aiwazve. Ndakavharwazvo. Ndichiko nguva ndiki somurume ndakasira kufunga. Ndikati no. Beta gaitenda kumba. Right. Ndopa ndikazokasira kuti chiripo ndikati ndichitenda kumba. Manye. Pandikafika ndikati nokuti ndingakutarisa ndikaona kwakaita sokudai. Ndopa ndakati beta papo nenyengu mapinda mukori ndavamo zvangu ndichikasira kungozodi mazodzivirira paya mapfeka zvakanaka. Ndofunga. Right. Mafunga. Right. Emhou isina nyanga kuti kati nyanga dzangu chini. Zvuma. Ndonzuma kai. Ndonzuma iyi. Akomana. Ndikati asi munhu wakaita zvinhu izvi. Kuti hafi hama yangu kachongwe. Uya unogona kudaro. Anotora sina kupaka. Undiziva. Asi hatatozviziva. Makamubvisa ipapo. Tinozviziva. Makamubvisa. Ino ndo zvakaramba zvangu nditemesa musoro ndikati bodo. Ndikati kune uya uyu tiremba wemainjini uyu. Unorapu wetinoti makanika wedu uyu. Upi? Gidza. Uyu wedu Gidza paPiscom. Yenaro. Apa uchangotenda pamadhapu. Yenaro. Uyu ndiye anotigadzira mainjini ekubasa kwedu. Chokwadi. Anorova machangufa, maHonda Fit, maBenz, maToyota. Chese chinongoda kugadzirwa chete anotunura injini oturika yodzokera zvayakabva yakaita. Zokwadi vanhu vane zvipo. Aiwa. Zvinoiwa uri kwese. Ndakatonzwa kuti kana zvise zvenyaya dzechiprofita tinokubatsira vanhu kwa. Right. Murume yoyo kana. Aiwa. Anozvigona chete. Paya panonamatwa. Paya baba panonamatwa paya. Saka ndo pandakati ndichidini? Ndichitofamba kuti ndinde ikoko. Right. Kuti ndindobvunzwa kuti zvangu zvakafamba sei. Kumanise kaka. Ndo pandakanzwa madzimai. Ndakuzati bandera. Vari kuzwa nezvemukomana uyu. Muzandiyani. Saka ndikati kana regani yacho kuterera. Makwedera paya. Ndaterera ndikanzwa kuti kwanzi wakaba zvinhu zvomudhara ndibhandera. Mukadzi wachona takatomona achitoshandisa foni. Murume wachona ndo bhasikoro ranga rotochovhewa. Achitoshandisa nenhumbi dzachona mukadzi wachona watodzinika pai kuranda pakatovana. Ndisaonekwa. Ndikati zvazvatodai chirega ndichidini ndichitonzwa zvakanaka. Right. Wanditomwati wako muzukuru wangu gire. Mukadzi wachifundisa Mwari wakanaka. Information yakutodii? Yakutobuda paya. Ndikati henaro Mwari wandidzwa nepi. Ndikati kwaziwa kanzi watotaka kuti sekuru utondiseka sokushoma. Sekuru zvinhu zvenyu zvakadai zvese zvakadai zvakambofamba sei ndakabirwa. Ndio ndakatobirwa matoni bese ndatitenda ukoko. Wakatoti tirega kutozvinetsa. Zviri pabhandera. Right. Zvino ndo nyaya ndatouya kunayo. Ndo nyaya mauya nayo. Kuti ndaka robwa nesando. Regai ndikuudzei. Munoziva ndakatotemwa nerakagomara. Mukomana webhandera. Ndadzika mfungutunganidza zvakadaro. Ndamubata somwana wangu. Akomana. Somwana wangu. Nozoti kana zvise chikafu upfu. Vengoya pamba ndichivapa. Muchivapa? Zvakanaka ngoti vana vangu. Komaitika chipavhuriro chakodzo. Komagoziva kuti mangwana. Ndarembwa nomukaka. Regai ndikutsanangurirei. Isusu kubasa kwedu. Chokwadi. Kana nyaya dzakauya dzakaita sezvadzakaita izvi dzangoenderwa nesu vanhu vemutemo. Uyu mukomana tinotomuti imbavha. Kana achifambisa munhu mukuru wakaita semu kudai muri munhu mukuru wakashama watora nguo dzemunhu nefoni yomunhu nebhasikoro saka anoda kuti mufambe nei kuti nditeruke bhandera embavha unofanirwa kutotsuka. Aiwa chiregai ndikutaurire zvatinoita isu takutomanyira ikoko. Hani muri kuona ava vafana vemajerikena tatopedza navo vamukati apa izvi ndikunetsana nekutorwa mabhuku acho nditofaira kukoti kuchiidza kukoti ndokutoti muzvimwe muna munaka. Saka iye mazivana ndo maitira takutomubatanidza wenyu takutonomusunga totomubatanidza ari kutomuka achinda kupi kukoti kana akatadza mangwana kuswera mangwana anodii. Isu chedu kubata chedu tokuisa pastation wodhiteno tokugadzira mapepa ako kukoti darero tonosvika romutonga mukati. Hatimbomiri nekuti kana uchingurudza vanhu vakuru vakaita semi kudai isu todogadzisa society hatidinitsire munhu vana ofisa chinyarikana hatimiri baba hatimiri
ofisa chinyarikani havaiti zvekutamba netimu ravo repastation pedu Aiwa. kungobata totokuisa mukati Toda kuti wonopedzerana nzvimbo ine namutongi iko muna matibatsira mani Aiwa, noti tichazotemwa namabhebha nevana Vafana- mangwana vachati kana kurepa vanhu achigona kuti lepera kutora vanhu. munhu mukuru wakaita semu Zvitu zvaita shamwari. Mangwana kwa mambo. Mangwana kuseni checheko kwa mambo. Zakumombe mbiri. Foni nanchaendesini. Nandichizivirepi. Inzwaka. Ini pamombe dzangu tuka. Akutengesa 1. Tokuda chimwe chihombe chacho ndotengesa ne 3.5. Saka iwe weka 3.5. Mombe 1. Eh. Murume wangu unoda kupedza nhamo here nemombe 1. Odi $350. Sorry kani. Vakufara kani. Inini dzangu handisi kuzodzitengesa. Dzangu dzinonochengetwa kwamai vangu kuvabereki vangu kuitira ndogona kungozoramba nakweziwo une chimwe chiromberombe chaunacho murume. Ndine chirombe ka. Hazvida kunochicalculate pamari yangu kana mari yangu yauya. Ndotokudza. Ndiwe baba kweza pa ndindakashanda. Ndine baba batashana mombe 2. Wanoenda kwana mama. Cheche. Akashanda ndiani handini. Wakanoita kabati dhiri nyaya inoendeswa kwa mambo ka. Inini murume ndindomhangana kwa mambo. Anditika mambo anobva ati alright murume ngabhadharo zvakati. Ko mombe 5 idzodzo dzakanzi ndedze kwa mambo yopiwa $50. Aiwa mambo azvitombo zvakaita noti ini ndinobhadharwa noti iwe ndiwo wangu. Anditika saka dhiri munhu anobhadharwa ndini noti iwe unotombotukwa kwa mambo. Saka mombe ndedzangu uti ndedzako mombe ndedzedu. Ipapo ndopandikakasa wamufaro ka wenhau yemari ka yasvika izvi but mombe ndedzedu ndatowana business rangu ranotopota njiita ndichiwana mari. Iwo handichada kuona futi uchizviita futi uruzvinzwa ngazviperere ipapo pane zvawakaita zvo handichada kuzviona futi. Ko inini kuzviita mashanga ndiwo ndiwangu watozvironga saka sezvo wazvironga tikaona mombe dzedu handichatozviita. Semunhu wandakatedzera akauya kwandiri handitika andakauya kwauri akaukudza mashoko iwo akandiudza ndosaka ndakuti angatingoite dhiri pane ngazviperere ipapo handidi kuzoona futi zvichienda mberi handitika nokuti zvotifumura muvanhu wabva wauya mainzwaka maita basa nesuro chachena ndiri kwa mambo cheko pandakavashayiwa sana ndinodzokera kumakwana makuseni. Aiwa mama ina ndichagara tisingadi kupedzerana nguva ndimo bandera kai ndini ndakatorwa mukadzi nezuro garai pasi apa tichau mukadzi wangu angaenda aiwa mukadzi angaenda akatorwa nezuro indafara wena imaita zvakanaka wena munenge imwe nyaya yakasiyana yandafambira ndatofambira kuzokubatai kubata kustation kwako yaripoti yenyu imimi yekuti makatorera severi wamakavhu zvipfeko zvavo makavatorera bhasikoro ravo magumshoes foni nezvimwe zvipfeko zvavo zvese. Aiwa andambovatorera inini anditika ndakasvikawo nemukadzi wangu anditika ndikatobata pasipoti nemukadzi wangu ndikatora ndikati ndoichava exhibit yandaida kuti nayo kwa mambo ndotofanira kuti mauya izvezvi. Pataita isusu ripoti polisi ripoti takaita polisi ripoti tikatonzwa kuti iwewe ndiwakaita zvinhu izvi ende uri kutopupura nemuromo wako kuti wakatorera iwe wakawo here kustation kwedu kuzoripota ndosaka ndakaenda kwa mambo ipa ndotofunza matutumwa ndakatoenda kwa mambo ndizoti kavashayiwa saka ndodzokera mangwana makuseni. Wakaenda kwa mambo unawo makavhu here nemukadzi wako kana nevamwe vanhu? Ndine exhibit ndina exhibit chero namanje izvezvi nditode bhasikoro nemafoni ezvinhu zvavo. Tora mutemo ukasa mumaoko mako saka isusu mutemo unoti kana iwe uchingowana zvinhu zvakadaro zvine zvakukanganisa pakurarama kwako unofanira kuti utsvage zvapupu kana kuti mawitnesses okunge achizopupura kuti mangwana ndo zvakaitika. Saka witness officer imwe foni yavo zvacho zvawakatovabira zvacho zvauri kusungirwa nemhosva yekuti wakaita crime. Havana kumbobirwa vakatotorawo tatobatiwa vakabva vatora zvinhu hakusi kubirwa. Nebhasikoro rimo inzwa yakakomera exhibit munayo handiti but tiri kuti isusu kustation hatina kumbira tapiwa ripoti inenge ichitaura kuti iwewe against vamakavhu but iriko iri kuti vamakavhu against bandera ndiwewe wakatoita offense yatinoda kumanya nayo. Ndosaka ndikuendesa kwa mambo nyaya yacho ndinakabatirwa mukadzi. Hatisi kuramba but iwe wakazoenda wega dai wakatora mukadzi wako wakatsvaka mawitnesses zvapupu zvinonopupura kuti iwewe wabata vamakavhu nemukadzi wako vakashama ukaenda navo vakadaro mambo vainosvika vakutambira ripoti yodzoka kwatiri. Avako mambo ndotonaona mangwana avako ndakaenda kunezuro avako exhibit ndinayo vamakavhu checheyo ivo vaya ndakatobata nemukadzi wako dai kuti ndakabatirwa nemwe munhu. Vamakavhu ndo vamwe chete vakaisa ripoti kwatiri ndo ripoti yatiri kushanda naye yatauya naye bepa ramuri kuona ndakabata pana ndini chemuridzi womukadzi. Ofisa inzwai indatototi mauya pano kuzotibatsirawo kuti zvonizvo murume wangu akatadzirwa mosvaka vakuchimubatsirawo kuti inzwai mama inzwai donzvo redu semapurisa inzwai ndatouya kutokubatsirai donzvo redu semapurisa hatisi pakumira kuti titi iwe uteme wamakavhu kana kuti wamakavhu vatemeiwo nekuti watiwa pane zvamakaitira ndikati ndakatovarova but
Ukatunya tsoro kuti izvi zvikaizi. Ukataura exhibit ndisune nekoma mama. Naita dzone kumponda mjara we. Izvo tikamutora tikaenda naye. Tiri kuti isusu tisingapedzi nguva. Uya under arrest. Pachiona ndikuti wasungwa. Muenda naye kupi akatadzirwa. Ndiye akatadzirwa. Mungadai muri kutosunga vamakavhu akatadzira kamurume wao. Andisi kuramba. Wanatsikana mukazo ndikadena mutema temba ndakazitora exhibit officer comrade inzgai mama. Atisi kuramba comrade. Kuvatema maigona kuvatema. Asi semapurisa donzvo redu ani muri kuona. Ndere kuti imi muyanane namakavhu nekuti iwe wakatema makavhu kana makavhu dai wakakutangira zvaigona kunetsa. Ndiye nawe ndakunda kumapurisa. Ndo zvatiri kuti kuyanana ai kumapurisa hakuna arisi nzvimbo yakaipa. Inzvimbo yekuti munoyanana. Imi mukasvika kwakwe. Muri kuti muri kuti kuyanana vamakavhu ariko murume wangu vari kunoyanana ikoko. No, tiri kuti vamakavhu ndo vakaunza report yandinaye. Saka report iyi ndo ichanoshanda nemurume wenyu kana iye asina mhosva achangoita sei achangonodzoka mutonga exhibit yangu inoendawo here exhibit yako so far tinoisa mustation ndo inenge iriko pamabhuku ako inenge iri pechitaura ipapa takuisa muzvinyoro saka tisingadi kupedzerana nguva imichitorai bhasikoro ramakavhu foni yataiona motora magamshoes avo nehembe dzavo zvese zvavanga nazvo moya nazvo toenda kustation mama murume wenyu toenda naye kustation hakusi kuti tikunomuponda kana kuti asi foni havana kutoregwa vakandipa zvimwe ndozvavakatorerwa ivo vamakavhu aiwa apa manje iripo apa saka zvatichaita imi kana kuri kwokuti vakakupai vanopupura vega kuti aiwa ndakavapa yobva yadzoka komambo vanenge variko mambo aiwa uku mambo havawani kuna magistrate uku mambo vandozopiwa namajistri kana ichidzoka kwamambo mudare ramambo inotonge yakubva uku mapepa tinoita futi tisinonyora mapepa iwayo yobva yadzoka saka iwe wakabatwa neinonzi crime of offense iyoyo yekuti wakatorera munhu zvinhu zvake pasina kuwirirana pasina mawitnesses zvinonzindakangomponda mundaraunda ndakangomponda aiwa izvozvo ndo zvaizokuendesa kujeri apa ina unotsunungurwa nemhosva vabhandera imi kana musina mhosva handiti mutemo kunosvikoongorora wonyasonanzerera nyaya yenyu wona kuti yakamira sei kanoongorora ka murume wangu aripo pano kana ane mhosva zvatiri kutaura uku tiri kuda kuti tiringonoisa achinotaura kuti tinyora statement rake ramakavhu tanyora saka tiri kuti musapedze nguva mama chitorai zvinhu tikana kumhanya kutiza chaiko chaiko kuti hatinenge unozviziva zvatinoita semutemo nesona ndakuvatei kana kwaiso pamutakavata ndikandinohwa ndikaseri vaikwasei kurohwa mubozoti tupfana twemuno mumenyu mumavhileji munomo hatuna kana order tupfana twemumo chiva tukamanyisa murume mukuru kudaidai kumanyisa kubva kunogesa kwabangu enonogesa kumanyisa kuisa babangu uye vakakuvara vakachonga vakarohwa babangu betseri mani zvete kwesipirati yenyu yapere muchadirirwa yenyimwe tazvitaura kuti ndakachongwa tazi nezvesprite tikurondedzera kurohwa kwakaita baba vangu onakana ngoni kutorerwa hembe mafoni ichokwadi nebhasikoro nemajombo vakangodzoka varivo baba venyu vangori baba venyu vangori baba vangu tete kunditamira ndichigeza muchigeza mukava muri takwatakwa ndakatakiwa kutaura chokwadi kudai kutamira sebhaiswa kumeso wataka hapana saka munovaziva zvanuwani zvichazikanwa semunhu vangautiziva here tupfana twechingodongorera vachigeza vangaoziva plus munhu wacho vamuziva kuti running unodzigona running dzirimo unoratidza kuti aune running munhu wakamanya nditaza kubata tupfana twese toda basa kugarira nenda kuzvidhina tuya but ichikunyinyi ndikugwadza kurohwa kwakuri nani chakoso dai vakagosiwawo magambuzo nebhasikoro nefoni vangotora zvose runhare kumusangano toranga rigumbo rangu torai nefoni baba kuti nefoni ndokona magambutsu muchaenda nei magambutsu vachaita nei vakachongwe ndoyaipindira mari foni iyo mara isi yakunyarara kana nocrosh town ndiri mukuru teriko kumunda kwacho saka muri kuti nyaya idzi dzakasiyana here severe yabhantela neyeningi handinoti neproblem kwemi musambade bate miraititoiaona kakachongwe natonzwisa nyaya chikutaura zvabhantela zvauri kutoona suzo zvifamba sei isi kutanye kuti vakarowiwa vakatorerwa zvunhu ini kurowa ndina basa nako baba venyu ngavanyara ngavaite vachinyara kwazvanatati munowirirana wani futi nani severi ava vanenge ari friday arivuzoranga friday ndikatoona madzibaba uchibva pakirawa kunoeresa vana kona varege akatongwa taure rege akatongwa ani munoona zvanichitaura rege ataure nyaya baba venyaya
Vakavatikizwa nemukadzi wabhandera mudini. Watanga kachongo. Denere pacho pafuruma zvitina pape. Padhuze nemakuva. Anoona panotangera makuva achiindawo. Zvakachongwe kani. Severe munonyadzisa imi. Kachongo kana usina nyaya kabvita utonyarara pamutokwidza bhipi. Baba venyu vanonyadzisa. Hakunyadza kukuita sei. All right. Vakatorerwa zvese izvozvo. Vakarohwa vakabatwa nemuchazo vakabatwa nazvo. Ko iwonya. Vakawanikidzwa nemukadzi wabhandera ava. Vari mudenhere kumakuva riya. Vachiita zvinoitwa nababa namai. Kweko zvizasei. Madzibaba akavavona achibva kumasowe vachitotorerwa hembe nabati havana kutorerwa magambudzo vakatorerwa bhasikoro vakatorerwa foni zviri kutoenda kwamambo mangwana zviri kutoenda kwamambo. Ndikati ndidonoona bhandera wacho bhandera akati nabhandera kochichaitika zvikanzere vava vato nemasvondo matatu vachiti nemukadzi wavo. Zvakachongwe namadzibaba vako andingambozviteedzerei. Naye baba mukazviteedza zvakachongwe. Anonyepa kachikachongwe. Unonyepa kababa. Ava kukwera zuro. Bhandera ruto rwakwera zuro. Wakatomuwanikidzei wachitovatayimira baba wake wachitodzingirana naye kudai. Bhandera aitiza chikwereti changu. Aitiza chatopinzira baba vangu. Waitiza chikwereti. Baba ndikureva nhema here baba. Asere munonyadzisa. Munonyadzi chii chakaitika nezuro severi. Zvakachongwe ina ndimbozvitevedzeri. Chanongoziva ndichoti baba vangu ava. Ini ndaingozvifambirwa bwe. Semunhu wanga vaitotarisa vana Bushman ndakachawa mutsuwirekwa nezuva. Ndokungondionavo ndichingofamba. Moziva kuti vanhu kavachingova ndinotondi wanga ano mudzimai wangu. Wakutokutorera hembe. Saka zvogeza zvekupinda pavyo vabonya kuti vai tatorerwa hembe. Saka mungati munhu angangokona mufamba nerodhi wototi ndakubata nemudzimai wangu. Vakapanikira. Baba. Saka ichokwadi kuti makanga muine mukadzi waabhandera. Ndikuzvibatanidza zviri kubuda manje. Tevedzera here naye vana hapamborina nyaya. Nezuro. Mashoko evanhu mungatevedzera zvamashoko evanhu zvinoshupa. Saka baba ndopa makatorerwa hembe. Dzakatorwa ndichi. Muchidii? Handaingura. Maingura murodhi kumakuva. Kumakuva kune panobuda mvura paya. Havangu mashoko evanhu vanongozowedzera zvinhu but indaitongura. Ndopakatambike nyaya. Imambotarama muri muchira. Ani makabanwa munzira bhandera akakutorera zvinhu. Vaigeza kana wakachongwe. Sere maigeza makuva. Aiwa kachongwe. Baba wenyu achata zvemushonga. Kana maigeza kumakuva muchata mushonga imi. Autondikotesa. Makutenda mushonga kana muchigeza makuva. Autondikotesa. Iwani ndinoti baba vako. Vabvunze baba vako chichakaitika nezuro. Uramba wangonyarara vari baba vako. Ndinoziva kuti baba vana zvavanoita kachongwe anonyepo. Chivabvunza kavataure chokwadi. Vanoita kuti vakatorerwa Chivabvunza. Baba ndiudzei taurai chokwadi ndini mwana wenyu. Mati imi zvamangotonzwa chingototsvagai zvomunhu ati ndizvo here kana kuti kwete. Kungakuiteiko? Chororiwo. Kungakuite. Kwapendete sei? Iwe haungati iwe nezuro wakapinza munhu. Handito. Wakapinza munhu iwe mani iwe. Unorwadziwa neko ndiri mukadzi wemunhu. Mukadzi wemunhu wechi. Ndozvakandisara murume wako ujere kuti sara uchiti chinjanisa paizvozvo. Severi vapinda. Iwe ndapinda. Uyu ari kupinda. Uri chimbwa chitsingate. Aisi mhosva yangu yopo wakazati severi apinda wakada wani kupinda. Asi kuchengeta here. Iwe panapa ndakakuchengeta nditi. Murume wako asungwa iwe. Ne-offense. Ndakamboresa kuti makasungwa ne-offense imi. Unoziva? Ndinambosungwa ne-offense. Murume wangu akasungirwa kuti anga atora hembe dzemunhu anga achirara. Ndo theft yangaita iwe. Theft in charge. Of remanded in custody. No. Imhosva yako. It's your fault of your husband. To empowerment of the lovely. Nyakudana nevanhu vakawanda muvillage muno. Katotara pachona chero. Alright, iwe unyazozandodana nana kwanda kutsvakei pano. Pai. Pano. Ndikubamure izvezvi. Ndikubamure here izvezvi. Ndikubamure izvezvi. Yo unotaura kuti iwe unoda kuti chinjanisa vakomana vese muno. Handiti village. Kuti ningirini unomupinza. Ningirini unomupinza. Vese vanhu vari kuuya uchipindira pauriwe. Ndiri kutsvaga kurarama nekuti murume wangu ari kujera. Saka watofambi sticks kai. Watofambi sticks kai. Watofambi sticks. Ndozvauri kana usiri fambi sticks ka. Watomhombwe sticks. Kutsvaga. Uri mhombwe iwe. Ndiri kutsvaga kurarama. Unorarama sona. Nearume muno murai. Ndorarama murume wangu ndichimuigira chikafu jeri. Mutoziva murume ndinaye. Saka tiziva kuti murume unaye. Ura kuti isusu tifire pauriwe. Uchitisanganisa kudai. Uri kutisanganisa kudai. Anika. Kwa mimi murunyazona mukusanganisa mukutsvakei. Siyai vanoda kusanganisa. Hausi wako yakumba kwangu ukati hampadiwe. Hauna kuyamba kwangu ukandinyengerewe. Vakachongo. Namuona namuya ndinaye. Vakachongo naye murume wangu apinza mudhoketi. Anodhokesiwa.
Fika kumana. Mana ndokasa. Ndakazotaura namo yangu ukabudisa ka $7 kako andaizomuramba ka $7 kako. Ukati movuya. Anditi. Kana sina pekubata pacho. Ukati ndikati une mbedha ukati hauna. Uneyo ndine bonde. Ndikati apo. Kana uchiti pabonde isinya. Andikamuya wakuti chinjana pabonde. Andikuona? Tsvaga mari ka $7 kako apana kana zvakanondikwanira saka ndotsvagira mari murume wangu arida chikafu kujeru. Saka watoa Joyce kai. Watoa Joyce. Unoroma Joy anika. Ndichazivi. Iwe watoa Joyce. Anika chichi roma Joy nesani. Alright. Yora kuti zambaradza nemukondombera iwe. Anditi. Aiwa anyway. Izvo andingokudza kuti ucharwa zingaiki. Kuna mitano munongomira kunge dzinyuru madziro. Pakanaka ere? Kochiko naye. Ndinoramire nchiso. Suro ndizuro ndapa ndakasungwa. Handitika. Ndasungwa kudaro. Ndikusvika pota kuti pane varume vari kuchinjana ipapo. Aiwa kana. Ita ndingoziva ndingosiya ndingozviuraya zvangu. Ndinokuroraramira. Ozokwira nemapusi. Zviuraya zvangu. Apo. Agense panapa. Anozoita futi. Anozonditsvaga wamhene. Ndikadyiwa nemakuru andokanitora senge ndisina mutoro. Iye futi achibva ndiangazironga. Andakadai kana kuti akamira kuti aiwa ichokwadi. Tikafamba pachitangati paloji. Aiwa ndigarepo zviri ndifa hangu ndinamate zvangu naMwari ndiende kwavari. Mwari wangu muponesi. Ndoya kwamuri mambo wangu. Nekuda kwomukadzi womakandipo uyu mukadzi uyu Mwari vakatipa muchiti mukadzi achamubatsiri. But ndo ubatsiri wochero kuti akundunzira zvikomba hobho pamba Mwari. Ndo ubatsiri Mwari ka asika Mwari naye Mwari. Ainini hangu Mwari ka ndakuye koko. Ndouya. Kone Mwari. Kumabvisa tambo futi. Asi ini ndisina kuzisunga keni. Kuchi. Sina ndasunga ngoni. Atile kakanozozvisa muhuro. Kuti hapana chandimbonzwa. Ini ndisina kuzisunga. Kona Mwari mundirega funa ndichijamba ndisina tambo funa ndisina kuzisungira. Asi Mwari munenge mune favor futi. Makundirega futi ndidzokere futi kutambudzwa futi kuya. Makumana kai. Apa ndimanetsera woita kukwira mutiwo. But Mwari so. Nandatofa kapo. Apa ndakabva kujeri. 2 months ndiri muremind. 2 months. Apa remind inorwadza vadikano. 2 months. Ndichidzoka kuremind ndikasvika mukadzi wangu akazadza vanhu. Nana mudhara kachongo nemudhara kachongo varipo pamba pangu. Ende mudhara kachongo ichitaura kuti zoni panapa panenge pari kuchinjana vanhu akawandisa. Iko zvino apa ndajamba apa ndichinda zvisunga huro. Kuita kwaMwari kunoshamisa. Hazviri unga uchichema. Unga uri musituation ipi. But zoti Mwari vanokubatsira mudikano. Ende Mwari vanokuda. Kunyange uchitambudzika musatsvage chinhu chinoda kusorovha nhamo yako neimwe dambudziko. Izvo ndakaronga nemukadzi wangu kuda kutora upfumi hwamakavhu nenzira isina kunaka yechimbavha yechitsotsi. But nyaya yazenge yakupandukira inini. Ndandiri munamata wamaiziva. Ndainamata zvokuti ndaizikanwa village rese. But ndakasiya. Satani anga apinda ipapo akatanga kundipindira pakuti ndisiye kunamata. Kunyange upenyu uchirwadza ingava musituation ipi. Situation vamwe vanoti vakuseka, vamwe vanoti mazita kuti uite muzendo weurombe. Uyu ane zvakadai, uyu akane zvakadai so. But solo kana Mwari wako uchakagadzira kukamana wako naMwari mudikano. Ndokurudzira kuti ramba uri pana Mwari. Ramba uri panzira iyoyo mudikano. Usafarire kuti iyi ndo nzira yakanaka rega ndine nzira yakapamhama. Famba nenzira iyoyo nokuti auzive kumberi kuti kwakakumirira sei. Satani anoyamba seshamwari, anoyamba sehama, anoyamba sechinhu chakanakisa chekuti unogona kutotambira uchiti mufaro wakanakisa. But usingazivi kuti ndiSatani ari kutopinda. Saka iwe ziva dzokera nzira yawakange uri kubva kudhara. Kana wainamata mudikano inamata. Kana wanga usinganamate, ndinokurudzira kuti ziva kuna Mwari, ziva Jesu. Kunyange vari kunzvengesa mune zvakaipa, unokwanisa kunzvengawo mune zvakaipa. Kunyange uchizoti pamberi, usingatozoti pamberi apakaipa. But kana uchiziva kuna Mwari, Mwari anokwanisa kukunzvengesa. Wotozonzwa kuti manzvenga pakadai so, pakupondwa vanhu, padai so. Saka ngatidzidzei kunamata vadikani kuna Mwari. Tasemoni zvandanda kuita izvi. Ndingadai ndatofa. But Mwari vane chikonzero ende vatori nezvavatozviitira izvozvi.
Saka ngatizive kuna Mwari vadikani, ngatitendei kuna Mwari, ngatigarei tiri pana Mwari nguva dzose. Ndozvandinokurudzira vadikani, kuti Satani anotouya chero tikatarisa chero panyaya yaJobho, anditika Satani Jobho akatorwa zvinhu zvake zvese, pfuma yake yese, kusanganisira nemhuri. But pakatongwa nemunhu akafurira, mukadzi wake akatomuti zoni, tuka Mwari wako ufe. But Jobho akaramba akatendeka pana Mwari. Pangauye zvinhu zvakaipa, anditika zvinhu zvakaipa zvichida kuti unzvenge pana Mwari, but iwe ramba wakarambira pana Mwari wako, unozodzoserwa mufaro wakawandisa. Ndozvandinokurudzira vadikani, ngatizive pana Mwari, tigare tichinamata kuna Mwari. Mufaro unouya kunyange uri pakuchema mangwana mufaro wako. Hanzi kukwidza makata kunoshora mutereni. Saka zoti ukachema nhasi mangwana unongochifara.